Dzimai vaera apa. Makadiko ngwasha. Mana, tinofara zvangu chiripo. Ndiani wangu? Dzigugugu ekuseka matanda kumhaniwe. Takamufambidzana gorera pera wakanganwa. Kana usina marandi kuzi. Maivai kana kaniwe kuti wandikoshiwa here iwe maivaika. Urauta zvekundifosekeze. Ndati kana usina marandi kuzi. Zvakaoma nhaimi. Hausina marandi zive munhu. Kwandikuenda kunenge kune mamhepo chete ndinosvika ini. Zvakaoma kwazvo.